Zvichembere zviya zvakabva zvatora nyanga iyoyo yeng'ombe ndokugadzirisa gona reurapi rouchiremba roun'anga ndo ravakatambidza Chipiwa kutaridza kuti akanga akunda pakudzidza kwake kuzova murapi. Zvichembere zvenjuzu zviya zvakafara zvikatomuurayira huku. Huku iyi yakabikwa zvainaka. Njuzu dzinobika huku inonaka zvisingambobviri. Kune vakambotorwa nenjuzu vangatitaurira. Asi zvinonzi Chipiwa akarya nyama yehuku yakanga yabikwa nenjuzu akanakirwa zvisingambobviri bedu weye. Idzo chembere huru dziya dzenjuzu dzakafara dzikati eka hamuchivoni ndiko kunonzi kugona kwatinosichemera. Chidzokera zvako kwawakabva unotapudza nhamo nezvirwere zvevanhu. Ngano. Chipiwa zvako sadza nomupunga nezvokurya zvose zvakanaka. Mbuya dzenjuzu dzakati kurya kwakanaka kuya hakuchayeri. Kwaiyera usati wakunda miedzo, asi zvinozwa wakunda miedzo, chiryako zvese zvaunodini zvaunoshuvira. Akagadzirirwa machikichori nedapira hunanzva remafundo ndokuzvifunda hake achirya mondo yovuchi hunozipa. Kuita saachazviruma rurimi nokukara ko iye akanga agarisa boka asati arya zvinonaka zvakadaro. Uye tisakanganwa kuti akanga arerwa nevabereki varombo. Vaiti Musiwa naChipiwa vakanga vasina dhongi kana mombe kana huku dzacho vakanga vasitomborina. Iwe mazai ehuku Chipiwa aisatombaaziva kuti anonaka sei. Musi uyu akazvifunda, akarya, akagwangura, akachapfanya machapfa enyama. Ngano. Nhasi irya hako kusvika paunodira uzvimbirwe. Akadaro mandega akamira pakati penjuzu huru dziya mbiri. Chipiwa akasvadanga mabiko aya achifarira kudzokera kuvabereki vake. Musi wakatorwa Chipiwa nenjuzu. Chipo naMusiwa vakatambudzika zvikuru. Vakuru vomusha vakavaudza kuti vasachema. Dai vakanga vangodonhedza misodzi chete, Chipiwa aizototadza kudzoka. Misodzi yaizoita kuti Chipiwa atadze miedzo yake yemuninga yenjuzu. Vegodo vaitofara vachiti nhasi Chipo naMusiwa vaororwa. Vaidada nomwana wavakanonga mumunda wenzungu vasingazivi kuti vachamubvutirwa. Mwana webenzi, mwana akauya nebenzi vakutoti ndiye mwana wavo. Kana usina mwana hauna, gara usina mwana. Hatisisi takaita kuti iyewe Chipo uite ngomwa. Kana kuti iyewe Musiwa utadze kuberekesa mukadzi wako. Garai musina mwana, nokuti makagara musina mwana. Ungati iwe mwana wausina kumbogomera, wausina kumbotakura mwedzi mipfumbamwe, wausina kumbowonekwa uine nhumbu yake, wausina kumboti woti ndewako. Hazvigonizve. Ndevegodo vaidero. Pese pane chakanaka. Hapashayikwi ane godo. Asi chinoziva ivhu kuti mwana wembeva anorwara. Hazvisi zvose zvatinoshubira zvakaipa kuti zviitike muupenyu hwemunhu zvinozoitika saizvozvo. Variko vaitoti dai Chipiwa akasadzoka, dai Chipiwa akandokunda miedzo, dai Chipiwa akandofira ikoko kuti zvirove zviparare.